Tinoziva kuti vakawanda masvondo apfuura ava vakave nemibvunzo yakasiyana siyana mushure mekunge taburitsa nyaya yaibatwa nachiremba kunzvimbo inonzi Manica Bridge kuManicaland province uko. Yakanga iri nyaya yemhuri yekwakujeke. Zvakaitika ipapo aiwa ringapedza nguva tichitaura nezvazvo. Zita ndinonzi Robert Tafumane. Mibvunzo yenyu yamakabvunza vakawanda kuti ko chiremba ava vanowanikwa kupi, chiremba ava zvimwe zvavanoita, zvimwe zvavanobatsira panze pezvataona izvi ndezvipi. Isusu mubvunzo iyoyo takatadza kuipindura takati aiwa izvi hazvinetse, regai titsvage muridzi wetsvimbo. Nhasi tavawana, tavambunjikidza tikati aiwa ngatigare pasi timbopindawo dare reSly Media tichitaura nhoroondo yeupenyu hwenyu. Chiremba makadi? Tinofara kana imi muchifarawo. Anditika sekutaura kwandaita chiremba takasangana kumhuri kwakujeke kuManica Bridge uko maibata basa remunhu akanga apondwa. Vazhinji vangada kuziva kuti iye munhu wamuri kutaura naye anombonzani ende anoitira basa iroro ari kupi? Inini zita rangu rekuzvarwa ndonzi Shingirai Mukotsanjera. Ndichiwanikwa kunzvimbo yekuInyanga under Chief Saunyama. Ndo nzvimbo yandinobva. Kuri kuInyanga it's a village 9 Denda 9. Kuri kunyatate niye St Mary's or Marist Brothers. Tichitarisa pamunhu anonzi Shingirai, taakuzonotarisa pamunhu anenge akunzi Chiremba Mukotsanjera, Dr. Mukotsanjera. Zvakatanga sei ende riri gore ripi? Ende tida kuziva kuti masainzi akaratidza kuti vabereki vazoti apa kapa pane chivanhu apa zvii zvaitika ipapo? Nhoroondo yangu yebasa rangu yakati kurei muchidembu chidiki. Nhoroondo iyi inodai tichiri mwana mudoko chaizvo. Ndingati kutanga background yerudzi rwedu, isisu rudzi rwedu runoera simboti, tiri verudzi rweWatangwena. Zvadaro baba vangu inini zvichitaurwa pahistory munhu akanoshanyirana kunana Mudhararika Itangwena vachibatsirana munguva yehondo. So wabatsirana wari werudzi rumwe chete, vane zvavakapanana kana kuti kuitirana sedzinza rimwe chete. So zvadaro ininiwo ndiri mwana, mhepo iyoyo yakanosarudza pandiri ndichiri muduku pahistory ichitaurwa nevabereki. Ndakasara kuenda kuprimary level, mweya uyu ndakanga ndanawo. Ndaingogona kuti tichitotamba even totamba nhodo kana chii, ndongogona ngoudza munhu kuti iwe uchasununga mwana wemusikana definitely ndo zvaiuya zviri. Kana kungoona munhu ndongomutaura kuti iwewe problem yako ndeyakati yakati yakati, ndichitotamba hangu zvichingouya saizvozvo. And one of the story yandinoramba ndichirangarira, ndichiri kuprimary ndichipanishiwa naheadmaster wangu ainzi Dandatsi. Mushure mekunge ndabatsira kamwe kamwana kechikoro pachikoro, kaita tsaona kakuwadzwa nenyoka. Ikazonetsa kuti koi wabatsira mwana wechikoro sei, ndikambopanishiwa ndikagoboreswa zimususu pachikoro. Asi chachiri chipo chachiri mandiri. Ndikazoti wabatsirawo futi headmaster family yavo, ndakuita basa like so. Saka chipo chekubatsira ichi chakagara chakadaro kubva pauduku hwangu. Ndikambozama kutiza kumboenda kudivi rechipostori ndiri kuti maybe mhepo iyi isiyane neni ndimbonge ndiri kuchipostori. But kuchipostori kwacho ndaingoti kana ndikagara nemunhu ndingosenza kuti uyane zvakati uyane zvakati, apa zvadai apa zvadai, kuti pamwe ndikangoimba unotoona kutobudirwa nemadhimoni zvakubuda. Asi chinhu chairamba chichindinetsa chandainyatsa kunzwisisa dzadziri nyaya dzekuti munhu akafa kana kuti akapondwa, nyaya idzodzo ndaidzinzwisisa maningi. Ende mhepo idzodzo ndaiti padzatadzwa nevamwe, ini ndichingosvika inobuda mhepo iyoyo ichitaura. So ndokuzouya riri dare rehope randakachirota. Musharupa wandakarota akanditi pamikombe mitatu iyi uri kuda upi? Kubatsira wapenyu nekubatsira wakafa. Zvadaro ini ndakatoda kubatsira wapenyu, asi munhu uya akachiti ndinonda kukupa uyu kunyange kubatsira newakafa waunoziva kana wasingazivi. Ndogamuchidzwa mukombe iwoyo ndokubva ndangopepuka zvakadaro. Saka ndichiona basa rangu ndichiribata, ndinonzwisisa kunyanya
basa remunhu anenge akapondwa kana kuti akafa kana kuti ngozi kana kuti chii. Ndinonyatsa kuzvinzwisisa ende ndinonyatsa kufambawo nayo sekufamba kwandinongoitawo nemunhu mupenyu kwandinenge ndichiona. Uyezve matambudziko anoparwa nengozi ndaaona makawandisa zvokuti misha mizhinji yamunoona ine mwana akupenga, vana vasiri kuroorwa, vana vasiri kutakura mbereko, vana vekuti vakagraduata asi vane urombe madhigiri nemacourses aripo, maybe wakatodzidziswa negovernment but kuti apinde basa racho haapindi. Mukadzika nerutu iyoyo munoona kuti mune nyaya yengozi inenge irimo. Saka ndinonyanya kunzwisisa matambudziko iyaya, uye paanobuda pachena anototaura kuti iwe ndiwe undiita kuti uite rombe, ndiri kupengesa uyo neuyo neuyo neuyo, uyo ndakasunga mbereko, uyo ndakadai. Saka ndakaona kuti panyaya yengozi apa pane mbambo yakati simbei murudzi rwedu. Zveichi chandiri kutsanangura chinonzi ngozi ichi chinhu chakaoma chekuti hachikwanisi kungoregerera munhu chisina kuitirwa zvachinofanira kuitirwa zvizere. Hachigadziriki nechipostori, hachigadziriki nenzira yekudimbudzira. Vazhinji vanoramba mabasa engozi nekuti basa rengozi rakareba. Ndikanga ndichiritaura muchidimbu, ngozi waibuditsa uchada kutsvaga kudzinza kwayo. Wasvika kudzinza kwayo haungosviki nekuti gedye. Pamwe dzinza racho achatanga umbopikisa kuti daumbofamba tione kuti ndiyo here kana kuti ndiye here mwana wedu. Mumbofamba uzoti tagutsikana. Wozochitanga kubika doro racho, process kosuma sabhuku, changamire, kuwese machiefs wazivisa, police kupi wazivisa ndiri kuita function yangu apo. Wozochitanga kuita mutambo uya kuzosvikira mhuri iya ipairwe. Kana mufi asina kukupaira wadiwa wateerere hama dzangu, unenge usina kusunungurwa, nekuti doro iro riya ramunogarira riya ndo mushonga unozoshandiswa pakudzinungura. Ndinonzwa kubatikana vanhu vachitora mweya yengozi vachiita kunge chirungu. Umwe munhu anogona kutsika munhu nemotikari obva afa, then unoona wapenyu vari ivo vari kumuchaja kuti tipe 9,000, but havasi ivo wafa. Munhu wabhadhara 9,000 nhasi, wazogara mufi uya anouya kochikana pachezvake obuda pachena kuti iwe wakanditsika ukanditadzira ndiri mumaoko ako, uya anoti ichokwadi ndakakutsika shamwari, zvochinzi chiripa. Zvichireva kuti vanhu vanoripa kangani kairi pamatambudziko iyaya. Saka isusu tinoti ngatipei room kumufi anenge atadzirwa. Isisu wapenyu hatimutongeri, tinoteera mumashure make. Kana akati ndoda ng'ombe 4 i4, 5 5, 2 2, 3 3, zvataurwawo nehurumende nemutemo wehurumende hatiurasi, tinoutora touisa apa, totaura nemufi zvakanaka kuti aiwa pamombe 50 dzawataura mutemo wenyika unoti aiwa ngadzive 9. Ibasa rachiremba rekunyengerera kuti ndo zvapo. Wona shamwari wakaripwa panguva iyi ukapihwa mukadzi. Asi tiri kusangana nematambudziko ekuti vana vakaripirwa vaya vari kunofa, vari kunoparara, vakuabuswa, vasiri kubatwawo zvakanaka. Bayazowawo ngozi futi zvorwa kuti nyakuripa achazoguma akuripwawo, yoramba iri cheni yekuripa naripana. Saka pakunzi ngapachienda munhu mupenyu anomirira apa. Ibasa rako chiremba rekutaura nengozi kuti inzwisise. Kana isiri kunzwisisa itorerewo mamwe masvikiro engoziwo futi. Wakafawo wotaura neuya wachidzoreredzana, hazvidi hasha godo kuzvitutumadza. Kana uchitaura newafi unofanira kuzvirereka. Ndo mabasa amwe andinoti batei mukati menyika. Tichiri panyaya yengozi papo chiremba, pane tsika yatakanzwa kana kuti inoitika mune dzimwe nzvimbo yekuti mwanasikana anotorwa achinzi akunoripiswa ngozi. Asi tichiona pabasa ratakaona muchibata uko, hatina kuona pavanhu vaitaura ivavo. Hapana wandakanzwa achiti inini ndiri kuda mwana musikana kuti ndinoripiswa ngozi. Tingati itsika yepanyama here kana kuti itsika inenge ichisumudzirwa nevafi? Ndoda kuti pajeke ipapo. Mutemo pakugara kwechiwanhu waiti kuripwa kwemunhu iziso neziso. Asi nokuda kwekunge hurumende yazoonawo matambudziko ari kusangana nevanhu vari kunoripirwa waya, kubudikidza wakupawo zvichemo zvichipinda kumadzimambo zvichiuya kusvikawo mukati mehurumende, ndipo pakachinzi aiwa hurumende inoti hatichadi kuti munhu aripe nemunhu. Rikava basa rakaturwa kumadzimambo nekunesu madzishiremba
kuti kana mhepo iyi yabuda tinofanira kutaura nayo toipawo zvikonzero zvokuti wona munhu wawasarudza mukadzi uyu vanhu havasi kuzogona kumuchengeta zvakanaka hongu iwe wakafa asi mukadzi wako waupiwa uyu haachagoni kuchengetedzeka zvakanaka pakodzero dzake dzaanoda pakurarama kwepamusoro penyika ino. Toita sei? Tinochiti aiwa iwewe chipiwa iri pfuma osarudza munhu wekudzinza kwako waunopa pfuma iyi kuti kana ane mukadzi kana kuti asati aroora anororesa nepfuma yako ochidaidzwa zita rako zviri zvekurudzi rwako rwaurayiwa uku. Ndonzira yatinokwanisa kutaura nayo nengozi uye dzinotambira dzichibva dzafara ipapo nekuti mutoro niendaisa mumaoko awo otsvaga munhu wekudzinza kwake waanopa kuti aiwa iwewe John wakudaidzwa zita rani rangu pfuma yandapuhwa iyi ndakunororesa ndarooresa mwana wauchazvara uchatumidzawo zita rekuti John rinova zita remufi zvorova kuti zita remufi paikana mukadzi paya paya raakudaidzwa imba yake yakuendererawo mberi sechishuwo chaanga inacho ari pamusoro penyika ino kuti dai ndine musha wangu kana kuti dai ndakaroorwawo kana kuti dai ndakaroorawo. Pane muenzaniso wamapa yekuti munhu anogona kutsika munhu nemotikari votaurirana panyama ndatsika munhu ronzi hatipei kana kuti 5,000 nevapenyu obva vapa nekufamba kwenguva zvinhu zvobva zvazotanga kunetsa mufi akutanga kuchibuda kuti inini ndoda kuti ndiripwe. Ngatiti munhu asangana nedambudziko rakaita sairoro ngozi haisati yauya watsika munhu kana kuti munhu angopondwawo mukati medzinza rekwenyu unoziva kuti vanhu vanogona kunge vakanwa vorwa pabhawa munhu wobva afa yatoo ngozi kayo. Ndezvipi zvingaitwe nevapenyu vakuda kunoripa ngozi zvinozofadzawo nemufi kwete kuti vangotaurana ivo panyama nyakupara mhosva nyanya kuparirwa asi vachisanganisa mufi apararawo. Zvakanaka mabvunza mubvunzo wakanaka. Ngatiti watsika munhu nemotikari kunodaira kwako kuya kwaunoitawo kwekuti watengawo grosari wadini zvinotokudzwa nekuti bvuri panguva yaunongopara mhosva iyoyi bvuri rake unenge uinaro. Unofanira kuita sekudaro. Pari kundibata kana kuti pandorozosangana nematambudziko makuru ndepekuti kuchichajwa nevanhu venyama wokunyepera woti isiso tisu tichaombera kuchikuwa saka haazombokunetsi saka iwe tipe 22,000 then you pay 22,000 22,000 iyi uri kubhadhara ani vapenyu vakuchaja handiwo wafa vari kutaura mweya uya paunozobuda uchakutaurira kuti makataurirana nevapenyu inini wakataura neni here unopindura uchiti chii aiwa saka inini ndoda ng'ombe 10 kana wadawo bva wati nemukadzi pamusoro uchichitanga manje kutambura futi kechingani kechiti oti sei kumba kwainda ndakaripa ndipo pane pakutambwa chitsotsi chekuti munozoona kuti nyakuurayiwa akorasirirwa kumba kwake kabisira muchiona wekumba kwacho ndo wakunetseka panenge pakaita utsotsi wakadai uyo anenge akutora mukano wekuti ndakakubhadhara ndakatoendesa mari kumba kwako akutora ng'anga urasirira mweya uya ukanotopiwa mushonga kana urapi kana chii enda kumba kwako muona uku kwakutambudzika nemweya umwe chete. Saka isusu tinoti kana iri nhau yekungobatsira kwerufu ngakuve kubatsira kwerufu. Isusu wapenyu ngatisatore benefit yekufa kwemunhu kana kuti benefit yemunhu atadza atoita advantage asi tichikanganwa kuziva kuti pane mufi pane ropa radeuka ipapo. Ivo ngatiti mumhuri makaparwa ngozi makaurayiwa sekuru vedu ndo vakauraya takunamata handimazvona takunamata asi ozonzwa manje kunzi aimimi mhuri yekwatapfumanei pane zviripo isusu sevatendi mungatibatsire sei nekuti ngozi yawo yaka asi isusu takupfeka uniform dzedu dzekwatakunamata uko isusu tobatsirwa sei semakristu asi tichida kuita se kuri pangozi. Maita basi matanga nhau yakanaka inondinakidza ndikaendinyatso kuite fenyura. Chandida kutaurira ruzhinji rweZimbabwe isisu tiri vanhu vatema zvatiri vanhu vatema tine zvakaitwa kumadzinza edu zvinodudzira kuti tiri vanhu vatema. Ndine gudhu nyaya yekuti kana ukawa mukristu sei asi unobvisa mombe yeumai ende nyange uyo mukadzi wapasta kana mufundisi ukarowa mai vako mai vanotopfuka nyange wasina kudya chikwambo wasina kudini spirit yekuti mai vapfuke yakabvepi yakatogadzirwa irimo muropa revanhu vatema. So munhu mutema akaurayiwa zvisirizvo anomuka anopfuka
ungaita advantage uchiti ndauraya vanhu 10 15 20 sewasondifukira kana kuti kudii ingura. Asi chandinoziva ndechekuti munhu ukamuuraya anofuka. Even Mwari vakataura kuti musauraye pamitemo yake. Vaizviziva kuti ukauraya mweya wemunhu iwoyo unokumirira, unokudzokerera, unotambudza dzinza rako, unotambudza rudzi rwako. Akatofemera simba rekuti munhu apfuke ndiye Mwari. Topiwa ruzivo parudzi rwewatema kuchiwandudza takudya muti watinoti wedzinza kana kuti mbanda iya yawandudzo yezvatakapuhwa naMwari wedu. Toti dzinza rimwe narimwe rane muti waro, rakadya mbanda, hariurayiwiba, rikaurayiwa rinomuka, rinokana, zvamuropa. Saka inini ndinoti pamataura kuti wakuchiKristu tisanyeperane kuti nyangwe iye muKristu pasta kana mufundisi mukatomuuraya anotofuka. Nditori neimwe ngozi yakaurayiwa pabharabhara apo ya pasta yanetsa vanhu, asi akanga ari pasta akaurayiwa ipapa munguva takubuda muhondo, but vanhu vatotambura naye asi ari kutomuka, asi ndi pasta. Pasta izita rebasa, harisi dzinza rako, harusi rudzi rwako. Chinamato itsika yatakuteedza segurupu zvakafomwa neakafoma kuti ngatitange this channel, but ari kushanda nevanhu vane culture yavo nebasa ravo revanhu vatema. Saka kuchipostori kana kuti chiKristu paya pavanoti ngozi yabuda iri kutaura kuti ini ndinonzi John, ndinobva mubhuku rekwa Matombo, ndini baba wangu ndi Peter, mai wangu ndi Sly, ndinobva nzvimbo yakati, hama dzangu soso erudedemura, imba mati mweya wechina. Ndipo pamunoona kuti vanoramba vachinamatira munhu iye 50 years, nyaya haisi kupera. Atobuda akuda help yako iwewe mupenyu yekuchimutakura, unozivisa mambo, oziviswa wakuru kuti nzwa mhepo izva iri kutaura. Atisi kuziva kuti zita iri ririmo here munyika, dzinza iri ririko here, muona shuwa dzinza ririko, mazita ataura ariko. Makunotaura kane varidzi vaiva kuti usangane nemunhu anonzi John, mune munhu wera akanzi John wamakashaya. Munzoti hemeni munhu wedu yakatandara so pamoto nhama dzakuchema. Zvareva kuti mweya uyo hausi kunyepa, une kumba kwawo. Saka kupedza kwenyaya Kuyiripa mouendesa kumba kwawo. That's the end of the road. Imi muti aiwa takufaya takupisa nezita raJesu. Muri kufaya muchienda kupi musina Kuyiripa? Unoenda kupi? Saka kana zvakadaro kangatitoreka zvikwereti tobva tatiza vatenda kuchechi vatati tichabhadhariba nekuti tava Kristu. Munhu wechikwereti anonyarara here kukuteera kana kukusungisa? Ndizvo naizvozvo baba vako kana vauraya munhu, nyangwe ukatiza bva waenda kuchechi bva waparidza zvakadadisa kumira pamberi peotari, nyaya haiperi murudzi rwenyu, nekuti akafa achabvunza kuna sekuru wako kuti makandiurayirei, mhinduro unoti chii? Ndiwe kamwana wacho. Imimi munoramba ngozi dzakasiyiwa nevabereki venyu, asi vakasiya makombi nemastoro munoti ndeedu isisu wana. Pangozi vamati haisi yedu, tava Kristu. Tiri kuti kana muri waKristu zvasiyiwa nana baba kaisaidzisika kuchechi muyo wanhu kwawo. Sei chasiya baba chakanaka kana chakaipa ndechedu. Pfuma yamai ikasara isina kupedziswa, tisu tinobhadhara, and it's our duty to do so. Saka whether asiya chinowawa ndechedu, baba wakasiya chinotapira ndechedu. Tiripo pakutoti tigare pasi. Vazhinji vedu vanobva vatora chiKristu kuita kunge ndo radzinza. No, chiKristu chinhu chakagadzirwa nevanhu, chimwe chacho chakauya kuzonopaza unhu hwevanhu watema. Izvozvi zvinyika zhinji dziri kuchema nenhau yekubirwa. Asi tikadzoka back, musha wega wega wanga uine muti wekuti mombe haibiwi. But pakauya chiKristu takanzi pisai makona enyu netunhu twenyu twese, pisai murase. Wapisa nhasi abirwa akumhanya une ntangwena kuti isu zvedu takasara nazvo, tibatsiri wakasimboti, unditeererawo ng'ombe dzangu. Toti koma angoda zvinhu zvinoteera zviya, asi imimi zvenyu zvazviri mawani mudzinza. Wazhinji ndinovarora dzose kuti dzokerai kuchiwanhu chenyu, endai munoombera midzimu yenyu, kumbirai makadai makakanganisa pakati nepakati, nekuti unoda kuti unopinda mudzinza muti wacho utori mukare. Saka isusu tiri kuti kunyangwe hurumende iri kudzidzisa kuti ngatidzokei kuchiwanhu chedu, kune zvavadzidza zvavaongorora zvaamatiri. Hatigoni kupedza nyaya yengozi nechirungu. Tinoipedza sei? Pastor wacho anoipedza sei? Tinofanira kupinda imomo. Ende ngatinamatei tichiziva kuti tiri vanhu. Ukadaidzwa namambo nyangwe uri muKristu wakadini, enda unogara pasi uwarara. Wazhinji vakutotora chiKristu kutoita kunge chachombo.
umwe akaona kuti ndauraya munhu akutiza vaenda kuchechi vaisa pisoda vati mutemo wechechi haunitenderi kuuya kumatare echiwanhu kana kwamambo. Asi iro shoko racho rinoti chikudza madzimambo ako, iwa pasi pewatongi wako. Saka una Kristu here ipapo? Tichitarisa chiremba, tinoda kuramba tichidzokera kunyaya kwakujeke ndiyo yatinenge chinyanya kuseenzesa semuenzaniso nekuti inyaya yakatobuda pajekerere uye vakawanda vakuinzwisisa. Ngozi ine nguva here yainoripwa nekuti takatarisa kwakujeke 41 42 years. Tingati mune dzimwe here dzakuda kuti kana kusvika kuma 50 60 years uko dziri kukanganisa vapenyu pazuva ranhasi, kana kuti munhu akafa anozosvika pakupararawo even asati aripwa sengozi. Right. Ichokwadi. Ngozi haineti kukana as more than 100 to 200 years. As long as isina kuripwa inenge ichingouya chete. Ndine imwe yatakaripa kurudzi kwedu kana Tangwena yakanga iri pa 102 years. I think so. Takairipa. Dai ndazotondera nichibata mabhuku angu. Takairipa. Vanhu vakatoripa wacho watoriko. Saka mweya wengozi kana as long as musina kuuripa nyangwe generation yenyika pera yakauraya yacho. Sorongo ropa renyu riripo chete inoteera imomo. Ndo pamunozongoona kuti rimwe dzinza muri kungoita mabenzi. Nyangwe hurumende ndonetsekawo kuhodha mishonga yemabenzi kana. Irusha zoti munhu akupenga pa form 2, form 5, form 6. Chii haina dudziro yekuziva kuti kupenga kudini. Vanongokupa mapiritsi ekudhaka nekuti urare nekuti udini. But they didn't solve the solution iri kukonzera kuti upenge. Saka kana musha mutori nengozi kupenga hatikushaya. Kana musha muine ngozi zvemapfawi zvinowanda. Kana musha muine ngozi kufa kwenyu kuno chero togona kuti tichitotaura tese gi waenda yamonya. Pamwe pacho chiremba nyangwe dai achiziva hosha yako inotomuputira kuti asazive. Nyangwe ukapiwa mushonga chaiwo unoshanda haushandi pamwiri wako kana uine bvuri rengozi. So ngatiti ndapara ngozi, ndauraya munhu, ndasungwa, ndatongerwa medha, ndaenda uko ndapiwa 25 years. Inokamuka here? Pane chinetika here apo? Jeri rinopedza ngozi? Aiwa kwetezve. Uyo murango wenyika wekuti munhu haurawi hauna kuripa ngozi. Nyangwe iwo musi waunobuda vanotokutaurira kuti zvekuhurumende wapedza zvasara zvako zvekumusha kwako. Wakatowanda watone nengozi dzimwe dzakubuda munhu wacho achiri kujeri uku ngozi yakutobuda. Wakawanda wati usangana nawo wakadaro. Ende chandida kuyambira ruzhinji rweZimbabwe chinonzi ngozi hakusikuraya chete. No. Unogona kuona munhu achiurayiwa vawanyarara watopindawo mungozi. Waona vanhu vari kupuranira munhu watonzwa kuti munhu ari kupuranirwa. Munhu uya hauna kumutaurira zvoshuwa pa 2 days munhu uya aurayiwa. Nepanhamo pacho hauna kupa uchapupu kuti asi ndina nhingi wandakanzwa vachitaura kudai. Bvuri riya rinotosenza rinototeera kuziva kuti iwe wakanga uine umbo asi wakanyarara watopindawo munyaya yacho. Saka chinonzi ngozi munhu aurayiwa uchiona une information yekufa kwemunhu iyeye iwewe onyarara wapindawo mungozi. Nekuti nyangwe dai uriwe ini ndichiona hama yako ichipondwa ndobva ndanyarara wazosangana neni mangwana ndisina kutaura unondiisa kudivi ripi. Wafanana nemhondi. Tinozviziva kuti zvinonetsa kudzimiririra pamwe pacho unenge wakutyawo kufa kana kuti udini. Asi kufadza mufi kune upenyu uye kune raramo kupfuura kufadza mupenyu ari paground. Tichitarisai pagunganiro bebe tazozviburitsa isusu pazvivhitivhiti zvedu apa. Pane panonzi pa comment section vanhu vanenge vachikomenda vachitaura taura. Vamwe vanobva kuti madhirama aya kuye kuita kwamuri kuita uku itai zvenyu but no zvimwe zvese inini ndina mwari wangu. Zvese zvamuri vanhu vake vatenga uyu Mukotsanjera auya nava mheno vanenge vatora kuiko kwanasawo nyama uko moti uyai mavillagers uyai mawabikira pane paine dori remaraka pai panenge paine nyama yemaraka pai onzi iwewe ndichazokuti une ngozi wozoita sei. Ndoda kuti mudzidzise vanhu ipapo chirembo handiti kunyanya pane imwe generation hatitoda kunyanya kuiti tiiti makristu handiti pamakristu maabata pane generation inoti inoziva stereki chataisa isusu idhirama chataisa isusu idhirama. Zvingapinde sei munzeve mama kuti zvinhu zvamuri kuona tichiisa paya payaka zvinhu zviri kuitika mukati mekurarama kwemunhu mutema. Right. Maita basa. Ndikataura parizuva rinonzi nhasi ndinofunga ngozi dzapfuura nemumaoko angu
dzichiripwa handichagoni kudziverenga, dzawandisa over and over. Ndingatoti kutotaura neni paTV kutotanga dzakawanda dzandaiburitsa mumanewspaper, dzimwe dzadzine mareports ekutoti munhu ainzi akazvisungirira, asi ngozi iya yazobuda ichitaura kuti nhingi nanhingi wakadai wari wega mufamily yawo, ozona munhu abvuma kuti ehe tomubvunza kuti wakaita seunza tikadai nanhingi. Ndochitakura nyaya iyayi totsvaga shuwa kudzinza kwacho, tonotaura kuhama dzacho, wanhu wayaworipa, ndoita dhirama papi. Alright, kana ava vachiti idhirama randinoronga inini, ndobva ndaronga dhirama zveshuwa rine exactly munhu akaurayiwa 1982 inini ndisati ndazvarwa. Mufananidzo. Right. Munoriti idhirama pakuti kudii. Inini wacho ndotoita basa iri ndisati ndazvarwa. Vandanopika right munhu zveshuwa panene mawitness anopupura kuti hama yedu takaiga isina kukwana. Tiri kugadzira dhirama. Tobva taenda kuna Nanyakuita. Vawapupura wega zveshuwa kuti nyaya iyi tainzwa mudzinza medu, uye hama dziri kutochema kuti tabonera nenyaya iyi waita hako chiremba. Ende tiri kufamba tichiibata. Kuigadzirisa kuri kunetsa. Wamwe wachiti taita kunge tiri kumachechi takadzingwa namutumwa nowa kuti dzokai mori pengozi. Ani muri kuona? Ndiri kugadzira. Chete. Ndotora dzinza iro ndoti convinza robva rabvuma. Rozvipira kubvisa pfuma yaro nekundibhadharawo ini nekamusharo kangu chirepa nema wastage of resources ese wanenge wane mari yakadini, vanenge mabenza akadini ekuti anenge akabhuraibwa zvekusaona kana kufunga. Handigadziri dhirama pangozi, handina mutemo iwoyo, nekuti chinhu chinonzi ngozi mweya unobuda uchitaura kudzinza kwawo. Kunyange wedzinza wacho wakatourayana futi wega wega, baba umwe mai umwe wakaurayana, inotobuda ichitaura kuti sipiwa wakandiuraya, achitoripa kuripa mukomo wake kana munin'ina wake. Saka nenda gadzira dhirama papi. Ndobva ndatsvaga munhu anobudirwa ari right person wedzinza rakatadza, rekuti ukabvunza mahunga muarea wanotozvidza kuti zveshuwa munhu taimutibhinya munhu uyu. Zvese vandagadzira zvakafanana, akubva kana zvakadaro ndine chipo. Alright, handigadziri dhirama ko dziri kubva kuno dzichienda kuMozambique, dzandiri kubvawo nadzo kuMozambique ndichiuya nadzo kuZimbabwe. Ndagadzira futi neyo kuMozambique. Wangani alright wari kubuda kana kuti wari kubudirwa alright. Tomboti kana kuti mumagamba enyika ari kubuda itaura kuti mabhonzi angu ari pakati, hurumende ichipindira wachienda wachotora shuwa mabhonzi aya wachiuya nawo wachimuiga patsva. Idhirama futi. Mweya wemunhu unomuka, uye asinganzwisisi chiwanhu haachinzwisisi, asi chatinomuziva. Ende iye kana achida kuziva kuti dhirama here ari kupikisa ngaenda auraya munhu obva mucheka aone kuti zvinomira sei. Kana kuti iye ngasi anyora pasi kuti ini ndakafa ndaita zvekupondwa handimuke. Handiti muri kuzvinzwira zvatsanangurwa nachiremba, hatina zvatinobvisa kana kuwedzera, nekuti ivo ndo vanoona zvatisingaone. Vanoti dhirama mhinduro iripo, vanotenda mazviri aiwa munhu anobatsira aripo. Chiremba, vamwe vari kuti ivo vane hama dzakangotsakatika, makore awanda zvokuti vanombozvitsvaga vozvishaya. Vamwe vanombonzi mupenyu, vamwe vazonzi munongotsvaga hama yenyu yakaita sei yakatsakatika. Vamwe ndo vari kuti hongu kana akatsakatika taakuda kuziva paari, tinotora zvinotorwa ipapo touya toisa chivanhu chedu, hama yedu yozorora murugare. Vanhu ivava vanobatsirika here vari kutsvaga hama dzavo dzakangotsakatika dzakaparara kumativi mana? Vanhu ivava vanobatsirika. Ndingangoti isusu mabatsiriro atinoita kana kuti andinoita kazhinji kubata dzinza ravo, kwakukumikidza, kwakuisa fodya pasi, kwakutaurira. Zvinotungamira zvega kuti anogona kubuda kana pamwana wake kana kuna ani achitaura zvakadini zvakaitika. Ndo mabatsiriro andinoita. Ndakabatsira anonzi Morgan Kafikira panyamhanda, vanoiziva nyaya vanoiziva. Munhu anga akatsakatika munguva yehondo. Vanhu hapana akanga akaziva kuti chii chakaitika muhondo zvakafamba sei. Vakangokumbirirawo, tikaisa fodya pasi tikakumbirira, tosiya masimba kuvaridzi. Asi muroora akazongobudirwa, abudirwa akachiti hambai ndokupangidzai pandiri. Akaenda akapangidza pavari, vakachengeta hama yavo murudo nemunyasha, zvatodarika chikamu ichocho. Saka chandinoita chakabata musha wemunhu inhekwe,
tinoisa fodya pasi tokumbirira dzinza renyu kuti tashupika John hatisi kumuona todii tokumbirirawo mweya yematima nenyika kuti chizarurirai wana varuchema kuti John hasi kuoneka akatorwa nemvura here akadini tinokumbirawo kana akaparara mweya wake uite sei utaure vanhu vakwanise kuziva kuti zvakafamba sei ari papi kana paari makodo akachikwanisa kuoneka femerai vanhu kuti vakwanise kwadini kwaona vanhu kuti vazorore ndo chibatsiro chandinoita. Tichikura tinongonzwa kazhinji unogona kusangana nembudzi kana huku musango munzi yakasairirwa ndeyengozi yakasairirwa ndeyengozi ngozi inorasirirwa here muchipindura zvakare papo ngatiti imimi neni tiri mukoma nemunin'ina inini ndafamba kudzinza ndonzwa kuti mudzinza medu mune ngozi yemunhu akaurayiwa zvikunetsa pavana vangu ningi nanhingi ndezvengozi iri mukati memhuri ndozvidziirira inini ndozvisairira kwamuri imimi mukoma kana munin'ina zvotanga kutambudza ini kwangu zvogara zviri right zvine here pazvichazopinduka mangwana futi zvigozodzoka zvichida pamwe inini ndisisipo iyo nyaya ingagadziriswe sei panzi pekusairira nekurasirira ngozi. Zvakanaka maita basa regai nditange panhau yekurasirira chinhu chinonzi ngozi. Kazhinji mukaona kuti ngozi pachezvayo nyakuipara inononetsa munin'ina wake kana kuti inopinda mumba memunin'ina wake reason ndeyekuti iwewe munin'ina uchanongedza mukoma wako muchakengana chete kusvikira magadzirisa ukatotadza kufunga unobata demo ukamutema inenge ida kuti ngozi dzacho dziwande. Panhau yekuti wagadzira mhuri yako ichokwadi ichocho nekuti kana ukavharira dzimwe mbudzi mudanga ukasiya dzimwe kunze berere kauya rinodya dziri kunze ndoutsotsi hwanyanyisa munyika wekuti tiri kutoshaya kuziva kuti Mwari pindirai chokwadi chibude pachena. Ndo zvakuita vanhu vazhinji akangouyawo nevesera ari ega woti inini mwana wangu wa 10 vharai wana wangu wamwe wese osiya kunze asi isu todzoka pachivanhu chedu tinongoti aiwa muri ropa rimwe chete. Chinhu chakafanana nechichi kana mutori nengozi batanai ibude pachena muripe ipere ndiro vhangeri randinonyanya kutaura zvekuti mukaona misha yandinobata ndakambopinda vanotonetseka ndichikana kuvabatanidza vaine nemapeace order ndichikumbira kuti makapa yenyu peace order but ngozi haina peace order iri kungopinda ichikuurayai mune peace order. Saka yananai mobatana moregererana mogadzirisa musha nekuti ndinonzi ngozi hachiripiki nemunhu wani chinoda maoko akawanda kuti chikwanise kuripika. Saka kurasirirana kuriko zvishuwa ndo amwe ematambudziko mazhinji ari kuremera nyika nevana vaduku. Munoona kuti mwana kanotanga kubudirwa kari kuprimary level waitwa sei ndarasirirwa naani naPeter naJohn ndikubva kuna John mupedza danga rese nemari kumabhengi dzinopera muruzama kuurayira muchingoti ikabva nhasi mhepo iyaiya mwana mugiredi 2 adonha futi mumboti uya akatadza basa mumhanya moenda futi pamwe uya akatadza basa you end up 5 million yapera muri kudhira nesame problem isiri kudini futi isiri kupera. Tinoti inenge iri kukuratidzai pachena kuti zvamuri kundiita handizvo handisi kuda. Saka kugara pasi motaurirana munotora nyaya dzakadai dzimoisa kumadzimambo. Ndine kurudziro kunyanya kuti dai madzimambo vakaonawo vana vari kuiwa rutambura vakadai ngavaedze kutorawo mhuri vachidziyananisa dzese pamwe chete iwe garapa chii chiri kunetsa uyo otaura aiwa wanangu fambai mupurisa uyu fambai muri pamwe manzwei tanzwei chinechichi aiwa wanangu gadzirisai mukwanise kununura dzimwe mhuri dziri kuremerwa. Tinopedza yengozi chiremba kune vamwe zvakare vane hama dzinopondwa handiti unokuziva kuti pakati paonekwa nhingi akapondwa hama dzonzi uyai munhu wenyu here ndewedu uenda se vonoviga kwakati munhu wedu tanga tisingamuone tazoona kuti akaita se akapondwa handiti obva anyarara. Panosvika here pekuti vedzinza vanofamba kana kuya kusenge kwamuri kuti timutsirei munhu wedu nekuti pachirungu vanenge vati we want closure toda kuziva kuti akaurayiwa naani handiti kana akaurayiwa nemunhu mupenyu zvichida voripa kana kuti vanenge vachiti tinoda kungoziva chete kuti munhu wedu akafa sei nekuti akazongonzwa kuti akapondwa ini tadakuziva kuti akapondwa nevekwa Mukotsanjera zvinoitika here izvo. Ichokwadi ichocho munhu wenyu kana apondwa ijuti renyu imimi wapenyu nekuti afa hachagoni kufamba ijuti renyu rekutsvaga kuti hama yedu yakadii mukasatofamba ndosaka mizoona umwe wakudzokera akurotesa hama dzake kana kuti wana wake achitotaura kuti pamwe ndakatsikwa nedombo ndivhureiwo mukaregedza imi munogona kuita chinamato mungoti ihope
asi ndiyo nzira yanga tokwanise kutotaura nemi nayo nekuti asiri mupenyu ari panyika. Mukadziregerera hope dziya munozoona matambudziko akutokunetsai. Pamunozofamba paya mabatonzi aiwashi. Mufenyu ari pamuri ari kuti makandiregerera mubatsireiwo. Ya kana maita hama yenyu yafa nenzira isiriyo musagare pasi batsirwai chitomubatsiraiwo iye anotopemberawo kumatenga achionawo muri kumubatsirawo kumumutsa kuita kuomberawo kumidzimu yenyu kuti aiwa ngazvibude pachena kuti muzive chokwadi. Ito hapana chinhu chinongonakidzawo chekuziva zvakaitika pahama yako. Newe misodzi yako inodzika pane kungoita kunge kana mombe chaiwani muchizoramba muchitaura nezvayo for 20 years kuti ndakabirwa gwayemane rangu remombe. Kowati munhu mupenyu wamunoziva kuti mwana wangu tendai akatsakatiswa aiwa mweya wemufa uzorori munofanira kumubatsirawo ijuti renyu tinowabatsira. Tichitaura pekutanga mati makapiwa tsvimbo mbiri tichibva tanyanyobata neNgozi nekuti vakawanda ndo yavanyanyoziva mazuva ano man of the moment yanga iri nyaya yeNgozi iyoyi. Rimwe basa ramunoita nematambudziko ari kuuya nevazukuru amuri kuvabatsira chiremba ndeapi? Pauchiremba ndinonzwisisa nhau dzekuziva miti. Vamwe vane maproblem embereko ava, vamwe vane matambudziko ekuti paumba hapasi kurarika, vamwe vanouya akanganisa zvinhu zvake. Semazuva ano aya vazhinji vari kuromba, hazvisina murume kana mukadzi. Ndodawo mukanda ane mari inozara munomu. Wakawanda uri kutifonera uri kuchema nenyaya idzodzo. Omubvunza kuti wazvipira here zvinhu zvinopedza dzinza kana hama unza kuti hongu. Kune vanhu vakadaro vari kunozvitora kwakasiyana siyana. Ouya nazvo obva akanganisa pin code kana kuti password kana kuti mhiko. Akanganisa 500 rooms riya richagariki bamani tukomana twakunetsa muyamuya. Vanouya vachitikumbira rubatsiro futi tinovabatsira. Asi vazhinji vari kupera kuzofa kana kuti zviri kupera kuuraya vanhu vasina mhosva zvakanganiswa. Ende iyambiro yandinopa kuruzhinji rweZimbabwe kuti ngatishandei vana veZimbabwe. Nyangwe ini ndinorapa asi ndinotoshanda ndinotopindawo mumunda futi kudikitira kushanda kuti zvinhu zviite naka. Kwete kungouya nyore kungomuka watoti ndakuda $100 ndakuda $50. Chinhu chisina ziya chine mubayiro wakaipa kutsoka dzako kuropa rako. Ndipo pamunozoona vana vautaura kuti tikurara tiri kunyengwa nezvinhu mumba hatisi kuziva kuti zvinyi. Ndine murume wandinogara naye asi handimuzivi. Wakawanda wakutambudzika nenzira iyo. Haachakwanisi kuwana murume mupenyu ane ichi chimurume chawo chispiritual chakuramba chakati nama naye. Ukoti upenyu hwake watospoilika. Saka tinobatsira futi matambudziko akafanana neaya. Pane misha iri kunetsa tinovabatsirawo. Zvino ngatiti munhu akasiya aromba obva aparara iye. Isusu vapenyu tinobatsirika sei nekuti urombo hwakanenge akahusiya akanganisa password yake kana pin code. Isusu vapenyu zvosara zvakutinetsa. Tinobatsirika sei nekuti iye ndiye ari kuziva kwaakanoita sei kwaakanotora zvinhu zvake. Isusu vapenyu hapana kwatiri kuziva asi atisira daka mukati memhuri. Kazhinji miti yakadai so inowanzo kubuda ichitaura. Mukawana mubatsira anokubatsira mushamenyu itai kuti mhepo yacho ibude itaure. Inini mubasa rangu ini hangu handidi kututa kana kuti kuhakira. Ndagara ndakazviramba hatizvidiba paropa redu. Nyangwe waridzi vachida kuriita takatokumbirira kuti kwete musariita basa iroro. Zvinhu ngazvibude kuwene wazvo. Zvinotobuda zvotaura kuti ini ndakatorwa kwaNdungi, ini ndakatorwa kwaLalapanzi, ini ndakatorwa Malivia, ini ndakatorwa Mozambique kwatauro, ini ndakatorwa Tanzania. Zvinotaura. Saka rinenge rajuti renyu rekutaura nemhepo yenyu muchitakura zvainoda. Kana zvakanzi ndiendesei kuMalawi maakuperekedza zvinhu zvenyu kuenda kupi Malawi. Kana zvakanzi kuMozambique maakuperekedza kupi Mozambique. Kana kuri kwaNdungi endai mobhadhare. Yambiro yakanaka kuruzhinji rune zvinhu zvayakabatsirwa kana kupiwa muti une muko kana miko. Enda unobhadhara uye usazofurirwa wakuti wauda kuenda kuchechi wakurasa makona ane muko. Wapfutsa dambudziko nekuti iwe hauna kunze ndaura asi wakapiwa kunze ndaunoshandisa. So kana wadya waguta dzosera kwawakatora. Wangati takunamata takudini asi watsika tsoka dzako kuti ndauya kuzonodzosera zvinhu zvandakapiwa. Musarasa ndapota. Dzoserai kwamune makapiwa. Imi kana mai wenyu ikawachembere ikafa mutauri kwana Sekuru here. Sei musingaigi mega. Dzoserai kwamune makatora zvinhu zvenyu. Madumwa edu
maraki edu zvinyi zvese ngatidzosere kwatinenge takatora. Tichinopedza chirongwa Sekuru, ngozi kazhinji yapinda mumusha medu inotisiya taamarombe. Tiri kupenga, handadzi hadzisi kuroorwa, hatisi kuroora, mombe zvipfuwo zviri kungoparara. Asi ngozi ida kuripwa. Zvino tinoiripa nei iyo ngozi yanga yakatisungira upenyu? Ingatisunungure sei kuti tiwane pfuma yekuneiripa iyo yanga yakaita se ichitipengesa, ichitadza kuroora, ichitadza kuwana mabasa. Maita basa zvakuda unyanzvi hwekugona basa. Chinhu chinonzi ngozi chinhu chinonzwa uye chinhu chinotaura uye mweya wemunhu waunotaura nawo. Chekutanga pangozi, secret yengozi kazhinji mukaibvuma. Titori newanhu wekuti waipera pagore pasara wanhu 15 ndokuzoziva kuti pane ngozi, ndokuibuditsa, ndokubva wabvuma shuwa kuti tabvuma. Kwakuchiikumbira, tiri kukumbira mukwasha, tida kukuripa, hatisi kuramba. Takumbokumbira kuti ugare pasi, tachitivhurira masango. Inotokuvhurirai, tivhurireiwo masango, tivhime pfuma, tione kukuripai. Inotokuvhurirai. Ngozi munotogona kugara nayo 5 years iri mumusha menyu, kana 10 years mukanga muchiibata zvakanaka, munotogara nayo. Kana ikakuudzai kuti pagore munosondibikirawo tudoro, ndichimbofara hangu nehama neshamwari muchiunganidza pfuma yangu, pagore masenza mamboti gombe imwe maisava, masenza aiwa bazva mbonetsa mamboona mbudzi 3, masenza chenyu kuiombera nekuitaurira kuti mukwasha pagore rinoiri tatengawo mombe yako iri apo. Tafamba mukwasha tambovhima, tatenga mbudzi 3 idzo dziri apo idzo. Mukwasha tambotomuka, tivhurirewo masango. Pamunokumbira mavhurirwa, ndauyawo ne200 ngozi. Asi inino hapana chandambotorawo. Ndine wana waroora wako ava wada kuenda kuchikoro nemadzimai ako. Saka ndandiri kukumbirawo kuti pa200 yawandivhurira, iwe ndiri kukumbirawo kuti utorewo 100, ndombotorawo 100. Munototaurirana muchitowirirana kutoita mukwasha, tezvara mukwasha, kutofara yamira kukuurayai. Chaisingadi kunyeperwa. Wazhinji wedu vanodzinyepera. Mukakumbira kuti regera kutiuraya, yobva yamira kukuurayai. Munopa kana kuti nguva, kana kuti mwedzi, kana kuti for 6 months, kana kuti for 3 months, kana kuti for 3 years. Yobva yaregera. Vamakanganwa chizuro nehope. Vamatanga kufaridza. Ikazosimuka ndiyo inogumbuka times 2 times 3. Saka ngozi munhu marwadzikira unonzwa iwe watsotswa mari yako ndozvainongoitawo. Kunyangwa munhu iwe akakutadzira akauya akabvuma zveshowa kwauri akati ndakanganisa vawadhuwe, ndini ndanyangadza, ndibatsireiwo, ndichabhadhara bichana nyangwa akati 100 ochovha 200 ochovha. Wega muhana mako unototi ibenza aro asi ari kudini, ari kundirangarira. Ndizvo manzwisisiro anoitawo ngozi. Mutsauko wematambudziko engozi nematambudziko emunhu akaromba mukati memhuri ndeapi? Matambudziko evanhu vakaromba nengozi anongoda kuti fanani. Zvinozongosiyana kuti rakanyanya kurerekera riri kubata riri kupi, riri kushuta riri kupi. Rimwe rinogona kupinda kumatanga roridza zvipfuyo, rimwe rinogona kutanga kuuraya kuwanhu, rimwe rinogona kutanga kupengesa. Asi unhu mabasa ezvinhu izvozvizvi akangotorerana. Tinotenda ndoziva kuti chiremba tadzima mafoni, vanhu vari kufona vachida kuti muvabatsire. Regai tikupe nguva. Mashoko enyu ekupedzisira kune munhu akatarisa pazuva ranhasi anga asati ambowanawo mukana wokunzwa mashoko amataura nepamasiya nepamuchawedzera, ndeyekuti chiva kuziva kuti aiwa isusu tanga tine matambudziko mukati medzinza, mukati memhuri yedu, asi tawana kwekupotera. Kuruzhinji rweZimbabwe ndoda kudai. Ndine vamwe vanhu vanga vati seshoko ramataura rekuti madhirama andinogona kuita nevanhu. Ndichazotora nguva nemukana wekuti nomwe wandakatobatsira pamwe 10 years back, nyaya idzi vakupupura, vamwe vanongouya vachingotenda kwandiri. Asi ndichazotora mukana iwoyo wekumbokupaiwo muchitaurawo navo, uye wataurawo kuruzhinji rweZimbabwe mabatiro nemabatsiriro andinoita. Izvo handisi kuzviita kutsvaga basa kana kuti kuzvitengesa, asi shoko rangu riri kuti ndiri kurwadziva kuvana vaduku vari kutambudzwa nemweya iri mumarudzi edu, iri inotaura. Yambiro yangu inoti kumadzifundisi nevapostori nevanamati varapi vese,
ngatiitei moyo umwe. Ukaona wasangana nemhepo iri kutaura, edza kuiperekedza kuti iende kumba kwayo. Regai kuidzinga kuisa pambudzi pohuku kana pachii. Chinongoti nzvee kwe10 minutes. After 10 minutes mweya wayo unodzokera futi nekuti unenge usina kupedzeredzwa. Ndiri kunyanya kurwadziwa nevaduku vekuti vari kubudirwa, maybe ari paprimary level, abudirwa kuchikoro, adonha kuchikoro, mhepo iye yabuda yataura, mwana uya haachagoni kudzokera musociety ine vamwe. 1, kunyangwe kumba kwacho akungobatwa seumwe munhu, akunzi chibenzi here chii. Pamwe nekuda kwemhepo iya kazvainomuita, anodonha, anoita sei, haana munhu achaita care pamwe kudzikisa hembe kana kuita sei. So anoona kuti ndafumuka, handisina chimiro mune vamwe. Mwana wewe kuchatoenda kuchikoro kwabva kwatorambika. Next thing, kakunumburiswa kane 14 years kana 2 years, aluza hope yeupenyu. Chichemo changu neizwi rangu ranga riri kuti ndairiturawo kune vabatsiri nevanzwi vese vari kunzwa kuti dai nyika yedu yeZimbabwe yaita chikoro chinobatsira vana vakadai, vekuti vanofanira kuenda kotodzidzawo. Ngachisangove chikoro chete, should be chikoro, training college. Munhu anobudirwa munhu anodonha munhu, anofanira kuendawo pachikoro chiya chekuti tine tiri vanhu vematambudziko, todzidzawo tiri paya, handizvo, hatisekani, but tiri vanhu vematambudziko. Ane dambudziko rarapika richiita zvakanaka, well done, handizvo. Aiwa, rarapika raita zvakanaka, asi kuti adzoke mucommunity, vanhu vanongochisema kuti ndicho chiya chiyaka chikubudirwa neshawire kuroya, ndicho chiya chiyaka chinobudirwa nemhepo yehumbavha kana kuti nemhepo yehumhondi kana kuti nemhepo yengozi. But munhu iye anotogonoita makanika. Saka pachikoro ipapo ngapave nechikoro chekuti vanodzidza, vanotrinwa mubato wemaoko, kuitira kuti paanenge akasemwa kunyangwe nedzinza, paakasemwa nababa munini, paakasemwa nababa mukuru, asi zvekuti iye azvishandire, akwanise kuti mhuri yake iriritirike, iendewo kuchikoro, anogona. Nekuti tikangomurasa munhu uya tarasa iye 1, tarasa mhuri yake 2, nekuti hapana anoda muroora anobudirwa. Saka ipapapo ndakaramba ndiri kupatarisa, pari kundirwadza, ndinoshaya kuti ndingadii dai ndinewo mari, ndaiti ngachiwakwe chikoro icho tokumbira kunyika chibatsire vana veZimbabwe. Isisu tiri vanhu vatema, even kurwa kwakaitwa hondo taitungamirwa nemasvikiro. Saka chii chatinotya, chii chatinonyara kurumbidza chiwanhu chedu, chii chatinotya kurumbidza midzimi yedu. Tofanira kuva open, kuisunungura. Chechipiri futi, ndiri kuona vanhu vari kunze vari kukana kuuya kuzobatsirwa nesu. Ndida kutaurira kuna ani nani akateerera kuti basa rekurapa ritori rimwe department rinotounza foreign income munyika. Nekuti kana munhu ari kuBelgia ari kubhururuka kuda kuzoya kuoneni chiremba Dr. Mukotsanjera, haaregi kusiyawo cheuwiri munomu. Paachadzika paanodini achasiyawo zvaanosiya kunyika. Saka ndiri kuti dai hurumende yakwanisa kurongawo zuva rainotendera, rinoshambadzwa pasi rese, kuti vari kuNamibia, vari kuBritain, vari kupi vanoda kuonawo madzichiremba emuno munyika yeZimbabwe, yoita zuva yosarudza vana chiremba vainoisawo apo, vangakwanise kubatsirawo vanhu varipi, vari kukoko, kuitira kuti nyika yacho izvizivewo kuti aiwa tinogonawoka, tinobatsirawoka. Izvi zvinotobatsira, zvinotounzawo futi nyika mukati menyika. Vana vari kubudirwa ngavatariswe, vabatsirwewo. Uyezve vanoda kubvawo kunze vachipindawo muno, zvinotounzawo ugo nepfuma mukati menyika. Vakavanda vaakutida. Pamwe pacho chichanetsa, anenge akuti chiremba huya, inini kuti ndichatenderwawo kubva kuno kana kuti kudini, ndosungirirwa. Asi kutoenda kwangu ikoko kunonobatsira kuti ndikwanise kuvhimawo foreign currency ipindewo mupi muno munyika. Saka hurumende ngaitibatsirawo kana nemagwaro akasununguka ekugona kwedu basa, nekuti ngozi hadzisi muZimbabwe muno. Tikaonawo kuwarunga waruparidza, warudonhawo futi nenyaya dzengozi dzacho. Ikoko kwawo ikoko wari kudonhawo. Kana tichigona kudzigadzira, hatityi kuzvitaura kuti tinozvigona, tinozvigadzira, vanototidawo nekuti vari kutidaidza ikoko, vari kutidida. Saka ngazvitisunungukira, vanogona kutibatsira ngavatibatsire.
mashoko angu zvendiri kuti madzinza ane ngozi mushonga wengozi Kuyiripa wadi wateereri haiperi nekunamata aba inombonyepera kunyarara asi munenge muri message kana ukakoromora chikwereti vhotiza kuenda kuchechi uchiti wakava chikwereti hakuna mushonga wengozi Kuyiripa lipai moridza ngoma nejekunje ngozi yoripwa tozoenda tononamata muzoenda chibva imawo watsvene manje mapedza kuripa muchibva maenda kana ukachimira pamberi pechechi opupura kuti wadikani ndakauraya asi ndakaripa ndikapedza ndakuda kuva mwana wako Jehovha Mwari vanokutambira unenge wachena zvinozirikana nenyika ende kuripa kwengozi hakusi sikireti ba ngakuzirikane pasi rese kuti ndakuripa ndakuzvichenura ndakuzvichenesa inini dzinza rangu rangaririre kuti mwana ada kuenda kubasa anongoombera chete oenda kubasa zvishuwa basa richioneka ndo zvaita kumadzibaba edu asi isusu takutambura kuti tione basa inhau yekuti pagore rega vainzi bikai tudoro vana sekuru vaitenda wofara wodyirwa paya zvaendeka handizvo here imimi makuomerwa nekubika tudoro tuya wana sekuru watsamwa nemidzimu nemagamba enyu atsamwa yakufuratirai makuita kamarombe makutadzaka kuwana upenyu hwakanaka saka dzokai pachivanhu chenyu kungoenda one day paChristmas mobika tumhamba twenyu twerudzi rwenyu mofara mopembera modzoka yenyu kumabasa kuHarare moenda Namibia, Britain, South Africa mokomborerwa zvashata chiko ipapo hatitoda chinhu chekunze kwenyika hatina chakuda kuimpota hapasi kuda n'anga apa kuteedza tsika dzenyu imi maregedza makutedza dzamufundisi Christmas urutengera mufundisi motikari iyo midzimu yako wasubikira mhamba sorry handisi kutuka wafundisi hangu pamwe unenge uri kuya kobhadhara nini n'anga uri kuya wakazadza grocery rekuya kopa inini asi sekuru wako kuti umubikire tumhamba tunongodya $100 only uri kutadza sekuru anobvunza kuti uri mwana wani kana iwewe pache zvako unoti uri mwana wani warungu wakaita memorial service yekurangarira hama dzavo dzakafa ko iwe uri kudii kuhama dzako hapana saka kuti upone ndi sekuru wako kodza midzimu yako mwana wevhu bye bye aya tinotenda chiri musakasaka chinozvinzwira tinoziva kuti mibvunzo inoramba ichiuya mibvunzo inoramba ichinyuka asi nhamo hadziswe muWhatsApp group chikumbiro changu ndechekuti nhasi takupai Dr. Mukotsanjera tinoziva kuti vakawanda makuchiendawo zvakare kunobatsirwa ikoko masvika ikoko masvika mudare rachiremba mabvisa boots chamunotanga kuita kushora kwamakabva nekunobatsirwa sekuru Tafumanei havaone ndakaenda ikoko vakandibvisa mari yakawanda sekuru Sly havaone vakandibvisa mari yakawanda sekuru Robert vakazondidai so ng'anga idzi dzinozivana vanozokubatsirawo sei sekuru Mukotsanjera kana uchitanga kushora vamwe vavo vavanoita nawo matare vane maWhatsApp group avo zvamunoona vambva kutoti iwe kune vazukuru vako vabva kuno kuvati wakavadyira mari zvino ndakutongovabatsirawo etai zvamunenge mafambira kana maenda kunobatsirwa vangave sekuru vapi endai munobatsirwa ipapo zvekuti makambobatsirwa kwasekuru Robert makabatsirwa kwasekuru Sly ngazvive mumwoyo menyu moita zvamafambiro siyanai nekushora n'anga matare edzimwe n'anga vanoudzana vanotiudza tinozviziva hachisiriso chikumbiro chedu chikumbiro ndechekuti mwana weZimbabwe abatsirwe pazuva ranhasi togumira pano ngatisanganei mune mamwe maprograms bye bye